Ndakaona mwana wangu apa, zvikanzi nemuroora, "Aiwa, handidi, makamandipa pese, ini handina kumbomupa. Zvino nhasi ndiri kuda munda wangu, handina." Saka mumashure umu zviratidza kuti mbuya vanga vasina kumbopa muroora. Vazopa muroora nzvimbo iyi, vakuda kupa muchi muzukuru, muchi mwana wavo chidiana rapo imwe nzvimbo. Ane imwe nzvimbo yacho ndiani? Nzvimbo iri kudimburwa iyi, nzvimbo yani iri kudimburwa, ari kudimburwa ndiani? Taurai, munhu anoda kudimburwa. Akuda kudimburirwa ndini. Amai pakudimbura vakati nindotora hafu, muroora otora hafu. Tikatoenda Ndezvamanje manje kaizvo? Muna September. Muna September. Alright, mira ipapo, mira. Muna September, handiti? Mira wakadaro, mirai, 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 ndiri kutaura chete. Kana mambo achitaura ka, munombomira zvenyu, mambo. Zvataurika muna September izvi, handiti ka? Mumashure zvazvakamira sei? Mumashure dhunduri ranga risingarimwi, ranga rakango Ranga rakapiwani? Ranga riri ramai. Saka uyo azopiwa muna September muroora? Pandazouya ini ndarambwa wandandii. Ndopapiwa muroora. Ndopazina amai, ndakukusheya nemuroora. Chinja Ndati akapiwa kudhara. ndazobuka. Iye wakapiwa rini dhudhuri? It should be 2009 or 2010. Handichanyatsorememba gore, asi pane nguva. Okay, saka pane kupiwa kuri kuiri kwa2010, handiti ka, nekwaSeptember last year, this year. Anga asina kupiwa. Baba vafa, amai ndobva vasara, ndobva vasara vachirima vagara. Amai vagara, amai ndokudakura, handichaida zvekurima, handiti? Ndobva ndakura, zvikanzi muroora chandikudimburiro dhunduru hafu naamai, ndobva vasiyiwo hafu. Muroora zvechu akavaka imba yake semunhu aitadza kuvaka, semunhu anga apiwawo, handiti? Avaka imba yake uku, ndopaakazobvisa ipapo. Iwe muroora, muroora akavaka rini? Iwe wakarora, I mean, muroora wakavaka rini musha uyu wawakavaka, mudhuriro wapiwa naamwene? Apiwa 2010, akavaka 2013. Wakavaka 2013? Ma2017, ma2017 kwaakavaka, ma2017 kwaakavaka imba yachona iyoyo. Saka ndobva vapera nokuroti. Ora, zvakamira wakadaro. Iwe powakavaka 20, tomboti 2013 zvawataura, kana 2017, handiti? Imba makaona achivaka mumunda uyu, makaita sei, vana tete? Semunhu akanga apiwa nzvimbo yake naamai, achafanira kutaura. Anga apiwa nzvimbo iwe naamai? Baba. Ndoda kuramba pfungwa iri kutaurwa kuti azopiwa muna September. Toda zvambisa zvegore ra2017. Aiwa, muna September ndopakazouyo yakukumbira kuti Saka pari kubuda pfungwa yekuti uyo akapiwa munda 2010, 2017 thereabout, handiti ka? Ava ndobva vakuzoda kudambura munda wanga wapa munhu kare 2017, vakuda kupa chii? Dambudziko ranga rakuuyawo kune mwana uyu, handizvo here? Akanga apiwa hafu, mambo. Ndiani anga aripo? Amai, ndokutaura kwavakaita, dhurwa racho ndazodurura dhundu rangu rapomuroora. Vachiudzani? Aini vakaiudza ndurwa, ndogara kuvechiudza, vanogara kumba, but ndetinoona vachitora kuti dhundu rangu ndazodurura ndapochi muroora dhundu rangu ini hafu, kwasaro hafu yachona. Saka hafu ndakangota kuti hafu iya ndakakusiya. But iwewe futi, iwewe zita ndiani, ambwe? Teresia. Teresia ataura kuti uyu muroora handombomupa chinhu. Muroora handina kumupa munda wese, ine ndakamupa. Aiwa, pawataurira mambo pakutanga wati uyu handina chandakambomupa. Handizwa matara pekutanga mati havana chakakambomupa muroora. Handina chandakamupa, akazongoisa imba yake uku. Ah, alright, chivaregererai, chivaregererai. Right, iwe uda kutaura, une chekutaura here? Ndiani zita, ndiani? Edward Kaseke, taura tinzwa. Ndokunga mama ndakanyatsovabvunzisisa tiri vaviri panhau yemunda iyoyi. Ngati mama da munyatsotaura senenge siri kuda kunyepera dare zvamukaita. Vakati aiwa, inini ndandisina rimwe dhundu, dhundu randari naro ndiroro. Saka muroora ndakanga ndamupa hafu, and ndikati kuimwe hafu yaita sei? Zvikanzi hapana munhu akanga achiishandisa nguva iyoyo, zvekuti kudai kuti airima aigona kunge aimbofanira kurima rese. Ndikasaka pfungwa yenyu akazouya sei? Ndikati aiwa hafu yedhunduru yangu ndairida kuitira kuti kana kuti pane zvimwe zvinenge zvazoitika hama dzangu dzofanira kuratidzwa munda unonzi wangu inini ndokusiya kwana ndakaita. Ndikati saka izvezvi makazofungei? Zvikanzi haa muroora akazondituka ndati kutuka yakakutuka asi makamupa chi munda. Saka iyi hafu yedhunduru ndiyo yavanga vakupa chi musikana uyu paakadzoka nokuti musikana uyu akasiyana nemurume. Masiyirano akaita mukwasha akauya akatotuka mukuru achiti ndatadza kugarisana nehanzvadzi yenyu. Tikazigama. Asi pamakauya last time maiti panoda kupuwa muzukuru. Apa muzukuru inini ndini ndakatotanga kuzviramba. Hatipe muzukuru mumusha medu ndozvakuzotinetsa zvekuti vazukuru vakunoenda kufamba minda yedu. Vakakusiya ipapo vakutodeedza hama dzake vakutovaita kwavo. Saka vazukuru vane kumusha kwavo ngavanorima ikoko. Izvozvo unogona kutaurira dare kuti rigutsikane ringe rinoti farei. Asi kugara kwamakaita kumusha kwenyu sedare renyu makawirirana kuti toda kupa muzukuru mwana wehanzvadzi yenyu. Handizvo here zvamakawirirana? Ndomamhangariro akaita muroora achinokuti inini nemanin'ina vangu toda kutora dhundu rake tipe mwana womunin'ina wangu. Iwe wakapuwa dhunduru here kumusha kuna amai? Iwe pane here musikana wekumusha kwenyu akapuwa dhunduru naamai? Aiwa, hapana. Alright, mese muri kuvarume here? Aiwa, ndakasiyana nemurume wangu kare kare. Sei usiri wapuwa dhunduru? Andogara mutaundi, ndoenda. Uyo anogara kupi? Iye ari kupuwa azopuwa dhunduru nhasi. Angari kwese nemurume wangu. Saka izvozvo ari kupi? Ndati iko zvino ari kupi? Ndakasiyana. Vakasiyana, saka ari kupi? Akuva pana amai. Kwana amai. Ndomwana. Pfungwa yandoda kuunza kudaro, uyu akasiyana nemurume wake, uyu haana murume, haana kupuwa dhunduru, aane makore asina dhunduru. Dhunduru raakuzopuwa uyu azosiyana nemurume wake nhasi sei? Ishe wangu, inini naamai vangu havana kundipa dhundu. Inini ndakagona kuva. Usarida here? Aiwa, ndinoda. Inini pamutsago, yonzi pamutsago patakambouya paye tinana Granger, pai madhundu mairi ndopandera amai vangu havana kundipa ravo. Iwe wakapuwa nani? Ndakapuwa nakwamuri vangu kumateke, Nyumasi. Nyumasi ndiye akandikoka pandinotorima panonzi pamutsago. Amai vangu tandarava kuti amai havana kundipa dhundu, ndakapiwa nababa nemunini wababa wangu. Okay. Muri vangani vasikana mumba menyu? Vasikana tasara tiri vatatu. Muri vatatu. Saka pane imi vaviri, ko mumwe wacho haana kupuwa munda? Anawo. Munin'ina wenyu wena akapuwa nani? Akapuwa nababa. Isiri ani, ndo munda mumwe chete uyoyo na unonzi naamai ndo wangu? Mukura kuti baba vaitwawo munda, amai yavo chete. Baba vasingazotaura zvakajeka, baba mudiki vanonzi Anyumasi vanga ine munda yavo kwashumba, vavatamira kumacheke minda yavo yekwashumba bvava pavasikana ava kuti vachirima. Saka pavakapiwa minda ava vanga vakarimana minda vari two, uyo ari kumurume wake. Saka uyo vakabva kumurume wake minda yekupapa pasina, nokuti vamukuru vanga ine madhunduru two, kana kuri kwandiri ndevamukuru vanga ine madhunduru two avakapa vasikana ava two. Uyo ndiye anga asina dhunduru, dhunduru raikamapiwa ndorakapiwa muroora uyu nababa. Vasikana two vakapuwa munda nabamukuru Nyumasi ndavapi? Iwe uri kumurume here? Asi uri kumusha kwemurume? Ndakuda zvinhu asi toende nevangu, toendeko saka murume wangu akafa. Okay, alright. Wakapuwa dhunduru iri murume ari mupenyu here kana kuti afa? Aiwa, ngafa. Right, ko iwewe? Hayi, ndakasiyana nemurume na82 changamire. Handakugara ndiri mumusha, imba yangu haina kumbomira zvakanaka, yakangorambira. Alright. Right, muchabuda panze kwenguva diki diki timbokurukura sedare. Imbobudai panze, tokudaidzai. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Asi kuda kuti ubude, ndaona mamubhegi ako achilodwa kumota. Kukrismasi yasvika ikaya, sikana, gore rese tiri pano, todyira futi Krismasi pano. Inga zvanyasikana, ini ndandakatokukuone munin'ina wangu, zvino ndashaya kana wakusiyira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security, ndo ari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Shuwa here asikana? Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengeterwa pamba pako, unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvino isi zvakutoda ka imimi mbinga. Isu ana mai Mumu tingazoiwanepi mari yekuvabhadhara? ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Horaiti. Zvekutoti kutovabata izvozvizvi, aiwa mitengo yavo yakanakisa kani, yakanakisa. Saka rega ndibva ndatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai Mumu. Horaiti. Eh, amai Peshu uchiri pano? Ndichiri pano tandado. Negitara negitara here nhai baba Peshu? Unoziva ka, pamba panapa tiri kusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security ka, unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguka uchiziva kuti pamba pari right. Wapuwa sarupu here nagadhi? Hapana kana problem, boss vamwe vanakidza this Christmas. Horaiti. Saka ndinega ndibva ndatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda, boss tokudaidzirai gadhi akakusecha yawe. Ah, nhai baba Peshu. ZC Security. Stay secured, stay assured. Taura kwakaseki patambobuda tambozeya maybe pane zvamunoda kuti mubatsire dare nazvo pamusoro penyaya tisati taipedza. Right, taura ndizvo. Ah, usiri iwewe kwete wamhan'ari wari mumashure umu pane chimwe chekutaura vanga vasina kumbotaura vazonyatsonozadzanisa pfungwa vakati toda kuzopuwa mukana tadzoka asi vambotaura ari pere. Alright, taurai. Pamusoro vedare, pamusoro vemachangamire, akambokumbirawo kuti vakaseke pamutongo wamunenge mapa zviite kuti vanhu varambe vaine ukama, nekuti ava maiguru vane vana vedu ava ndana amwene ndana atete, saka ndikuti pamutongo wamuchapiwa vanhu ngavamboziva kuti tiri hama, varambe vaine ukama kwete kuti vanhu vanozoramwa vana nekuda kwemutongo. Uri baba munini zviya? Ndiri baba munini webaba. Ah, mwana wamai Gasi. Vana vako vari kupi? Vana vavo. Vana wamai kupi? Vamwe vacho vari kumabasa. Vana vangani? Vana vana vangani? Vane 5. Wakaita nemukoma wako? 5. 5. Vane here vamwe vana vakaita vasiri nemukoma wako? Ah, kusaziva. Aiwa, mune muchiziva izvo. Havanoziva ndewamukoma. Imwe atete taura izvi. Aiwa vana. Vamuri utyira kuti vamwe vanozouya navo vozogara nhaka dzangu zvekwakasika. Pari peri. Aiwa hapana. Saka tine vana 5. Vese ava pavana 5 vane here chavakapiwawo senhaka yemumusha? Nekuti ndanzwa kuti pane vanenge vakanga vakugara kudhorobha vazhinji vavo vanga vasi kunyanyouya kumusha. Pavana 5 vakomana vangani? Vakomana i4. I4. Vakura sei? Last born yako ine makore mangani? 25. 25 ari kupi? Ndo last born. Wakura kai? Watova mbuya handi? Alright. Ari kupi? Last born. Ari Ari kuHarare ari kuitei? Ari kubasa. Ari kubasa. Sei asiri kuonekawo panyaya dzakadai so? Une vana vakura kudai so. Last born 25 years. Akauya last time, this time anga akuenda kumbirwa kuenda. Ko vamwe 3 vari kupi? Vamwe 3 vari kumabasa kunze. Kunze kupi? Mumwe ari vamwe 2 vari kuSouth Africa, 1 ari kuchikoro. China. Alright. Oh, maybe 4. Handiti. Alright. Saka ivo vese vana vane here nhaka yavakapuwa mumusha besides iwe yawakapuwa nambuya naamwene wako? Pamusoro ndingakuratidzewo patakapiwa magadheni, pane maseti atakapiwa kunzi magadheni anodai anodai, madhundura ane wakanga akapiwa. Saka takazvinyora natete musi wawakauya, pakanzi kwakaseke nyorai zvinhu zvenyu pabepa mudope sabhuku. Tete ndobva wauya kumba vatanyora magadheni nevanhu vachifanira kunge vari mumagadheni. Alright, ndati vana 4. Right, ndoda kuti ushandire dzako list yezvamakanyora. Ndoda kuti mundibatsire kuti vana 4 vane minda here vakapiwa isiri vari 5. Handiti vane minda here nhaka yavakapiwa kumusha uku? Vakomana 2 vangone mastands, haana munda. Oya uyu we25 ndianga aine munda watakarima izvozvo. Wairi ndowane minda wani waumwe wacho pakawakwa neumwe wacho ndopandiri kugara uchiti ndiwake musha wangu. Zvokubvunzwa namambo ndezvekuti vana venyu ava vakapiwawo nhaka here mumhuri imomo makasekemo vakagoverwawo land here? Eh, vakagoverwa. Saka ndari kuti waone manyorero ataka takaita. Alright, tambirai tione. Right, taura tizwe. Taura futi usakakama. Taura chaizvo chaizvo. Ndofunga mukugowana kwakaitwa minda iyi zvinhu zvaitwa nevanasikana uyezve minda yatinayo tikada kuti tigowane tese vazukuru vanogona kutoshaya nekuti minda iripo ndeyanasekuru edu isusu haisi yanasekuru Saka zvaigovewa nevanasikana? Vanasikana vaigova. Uye mamuri kubvirei? Takatoti tichatora baba kumusha nokuti minda mweya vakagovana. Uye vasikana mune simba rekuva zvogova minda kumusha iyi? Mambo ka ndakutaura chokwadi muroora wangu kauya ada kundipinza muchoto ndakutaura chokwadi chandinoziva mambo magadheni atakauya tikati magadheni edu akamira akati hanzvadzi yangu iripo magadheni ndo atakataura tikati vanhu vatatu vatatu Regai pano madhunduru kubva kumusoro wane ndafu dhunduru ndera Grange akapiwa nani baba taurayo Grange akapiwa nani dhunduru handisi raGrange. Grange haana dhunduru akapiwa. Grange Baba vangu akutaura. vane madhunduru anosvika ikoko. Baba vaGrange vachana One dhunduru kuna Daniel. Daniel ari ko one dhunduru raElisha, ko one dhunduru ramai Tinashe, ko one dhunduru raGarikai naHoward. Iyanzvadzi vari vakaiswa kana zvichitonzi raGarikai naHoward vari kusheya ndokunyorwa kwazvakaitwa. One dhunduru Joshua. Iyanzvadzi. Dhunduru raJoyce. Ndini baba izvo. Zvakagovewa nani izvi? Ndakawana baba wangu nyumasikaseki vemumachika. Rini? Rataiuya tichipetayakapedzisira takapiwa kwangu wangu masi. Iwe, akagowa zvinhu izvi ndiani? Ndati akagowa izvi achinyora izvi kuti radhikiri ndiani? Takanga takapiwa namai kudhara, saka vaigara vachitoziva kuti iri nderanhingi nderanhingi. Saka pakanzi nyorai magadheni nemadhumbu enyu, ndo vakauya vachiti ngatichizvinyorei pasi. Kana mukatoisa date, handaikwanisa kunyora ini ndega. Ishe wangu, ndakagowa madhumbu, ndakagowa magadheni magadheni. Ndiwo wakanditi. Ndakatozoshama musi akauya namai akutondikurudzira kuti atete ava ndo vakapa vana vangu Ona madhumbu. zvakanaka. Iwe naiwe ndiwe baba ke. Mukoma wako ari kugara muina wako. Une mumwe muina here kana mukoma? Hakuna mukoma, mwana wababa vangu. Baba vangu. Eh. Asi iwe ndiwe wasara muimba iyi. Hongu. Iwe uri nyika iyi uripo sei? Pamusoro pechangamire vangu, vasikana ava havana kutorongeka nokuti munhu wakatoti Howard munhu akatouya mumusha achiti baba venyu vakamitisa amai vangu 1976. Tikamuti kana zvadaro chienda kuDNA nababa, kana DNA rabuda toziva kuti wapart yefamily yedu. DNA rakazva kutobuda paka akaenda nehanzvadzi yangu, DNA rakaita 0%. Ndikutoshamisa kunzwa kuti vakamugwera dhunduru ko akafira mumusha, zvikazonzi mune ngozi yemutorwa akavigwa mumusha, zvinorambika sei vachimudza munhu asina ukama nesu mumusha? Vanhu vari kuti Howard uyu mwana akauya achiti baba vavo vakamitisa amai vangu. Amai vacho tikavati uyai muconfess kuna baba vasara, amai vacho vakatoramba kuti handiuye. Saka tikati tinoziva sei kuti ichokwadi? Ndikutoita kuti akanyorwa pamadhunduru hapana kutomboziva kuti yamuere kana kuti haisi bo DNA nehanzvadzi yangu rakaita 0%. Tikamuti hazvinetsi, chendaenda DNA nemunin'ina wababa nemukoma wababa kumusha, toziva kuti hama here, uone kupiwa minda. Kutonishamisa kuti akanyorwa pamadhunduru amai vaimugwera vakamira sanani vasikana. Right, vasikana, titaurire kuti Howard muri muda wetu. Howard mambo ivamai gura ndovakaine muramu wavo amba vaina Howard nemukadzi wake. MaDNA yanga aitwa here? Hongu. Anga atoitwa. Uyu ndiye akaita DNA. Akaitwa DNA. Ndiani akaita DNA pano? Ndiani akaitwa DNA naHoward? Uri mwana wani? Ini mwana waChikwamakaseke. Eh, Howard paakauya achitaura nhau yake yekuti ndanzi ndiri mwana wawaChikwama, takamuti hazvinetsi nekuti Howard ane surname yababa wekumalawo. Ndobva azoudzwa zvakare nana mai vake nana mainini vake kunzi no, baba wako Saka ndewekwa- DNA yako naHoward zvakaramba kubatana. Zvakaramba, zvakanzi 0.06 chakuti. Kuya kwewe newawo wakaseka. Uyu ihanzvadzi yangu. Makamboitwa DNA? Ngatakana nezvemaDNA zvenyu, munorambana mese. Hamuzivi zvaitwa vabereki venyu. Ngatichengetedze ukama. Asi iyo yakabuda hayo, yakatobuda iyo, dhatira mberi, but ngatiregere kuendera mberi nezvemaDNA. Kuda murambe makabatana, vanhu vakaseke. Ndakataura kuti tatanga maDNA tinorovana saka hapana chazondiwe pana pachaendiyani, asi uyu mutorwa tamuona kuti haapo panyaya. Chinondisatade ari kupinda palist redu pakuita sei? Ndo vana yozori vanonetsa vana vedu mangwana zvakunzi mune ngozi musha makaviga mutorwa. Ndo vana vakadai. Pamusoro imambo. Pamusoro imambo. Pamusoro imambo. Pamazita aya, Howard akatouya, akatofonerwa kunzi amai Tinashe, Howard zvaari kuenda kumusha kuna nemukadzi wake. Iye kumusha kuende kupi, Howard? Vakafonerwa nana mai Tinashe. Tine list iri pano. Garikai ari ari Akashaya ndiye mwana vane vana. Garikai ndiye ari right. Panga achishiya naHoward, ngavachishiya kane musikana uyu adzoka kubva nokuti Garikai already tatomuona kuti Garikai haasi wemumusha medu. Pamusoro chambamberi. I mean, uyu Howard. Dhunduru ravaida kushiyana nderangu, harinei navo. Madhunduru angu ababa wangu inini ava nebaba mukuru ava vaida kushiyana padhunduru rababa wangu naiye Howard aizviti mwana wababa wangu. Saka madhunduru ivavo hatokwana. NaGarikai futi haakwane pa. Havakwani mudhunduru rababa wangu, takatowandomba mepi. Alright, zvakanaka. Nhasi hatisi kugova nhaka dzedu nekuti kune maDNA ari pending akaoni achiongororwa chaizvo chaizvo. So tine mutongo uri pano pamaererano nechi nemusha. Ndinoda kuzokuti writing yachona yakanyora ndivo vakanyora. Vanzi namambo tapedza, takuenda mutongo. Zvakanaka. Pamusoro imamo, dare rasvika pakupa mutongo wekuti dhunduru iri nderaAlice Chirarwe rese sekupiwa kwaakaitwa navamwene vake Keresia Kaseke muna 2010. Hanzi dhunduru nderamai Tinashe sokuvaka kwamakaita 2010, makavaka dhunduru iri rapiwa rese kuna yani, rapiwa rese kuna mai Tinashe. Aiwa, zvitomboita, handitorerwa dhunduru rangu murikora. Aiwa, zviite, dhunduru nderangu. Sei madaira mazita ese akanyorwa? Vakadii kukwirira ini muridzi wemunda kwekuva vana ndovotongwa nedhunduru rangu?